Saka wati iwe? Eh, inini ndakauya kumbare nababa Esther. Eh, kwaWinky D. Murene mwadhivha musoja meme. Eh, kwamai Panashe. Ndozvandoziya. Asi Winky D wacho wakatomuketa. Eh, akabuda padheni pake musi iwowo achida kuona Kembo Muhati. Eh, ndini tonzi diplomatic. Nana Kembo Muhati baba ete. Kumbare. Baba Chimomira zve, chimomira. Ores. Chimomira uyu ngaambomira uyu. Handisi change kuna baba yetu ke. Celebu. Iwe mani. Kana Winky D anoziziya. Kumbare kwativa musoja. Munokuziya. Hatongokunzwa zvedu. Oh, munokuziya. Munongonzwa kuti Saka iwe paenda kumbare waibva kupi uchienda kumbare? Kumbare. Sona me Panashe na baba Panashe. Mureni ma Winky D. Dikiri kungobata. Uri goalkeeper here? Ndozvandataura izvozvo. Uri goalkeeper. Ndonzi Diblo. Uye inzi Kembo Muhati. Saka mudhara zvaakuziya Lionel so Messi. manje apa wawanika. Eh, ndasara ndega. Saka pano kwakutongobaya unoona Winky D wawani. Apa ndakuzvimiririra manje semurume. Kuzi apa wabaiwani. Mudhara wangu afa. Handichamuona futi but apa ndikuzoti afa here. Asandamuona kuti zvishuwa afa here. Ndiani wakuti afa? Eh? Ndiani wakuti afa? Kembo Muhati. Mawangasa Thomas. Handikuzoti Aita nezvei? Aita nezvei? Kembo Muhati. Angari celeb. Ndimudhara uyu. Aizikanwa nevanhu. Aita nezvei kuti afa raona? Kunoko. Angari artist. Aitengesa zvinhu zvinodhaka. Makawi, maskangi, Kembo Mabrongo. Aitengesa futi Kembo Muhati. Au ndimudhara uyu. Eh, kwete wapana. muhombe datetera masipika Ndonzi Diblo, ndini first name Kembo Odi Diblo. Muhati. Eh, ndogara pa 1508 apa. Asi Kembo Muhati anga akatenga disco iro. Pane disco. Panapa? Ah, pana. Richauya. toda kuitora Richauya. Umuda kutozoisa masipika. Ah, rinouya. Maspeaker anzi Diblo. Maspeaker. Kana iwewe. Eh, ndakurumidza kuti ini ndatarisa makore kana kuti iwewe usati watarisa makore. But ini ndoda mukanya. Kongurumurise. dzora moyo Iwe wakadhakwa newe. enene Iwewe kuti uinini iwewe. Anonzi ani face? Unonzi ani? inonzi Africa Africa. Harare Christian boy. Museto. Honde Valley Aitamba na Patrick office. Wakadhakwa newe. aya inodhakwa Eh, ndamirwa makusena. Reruziko ndozvikubvunza vakuru. Adhakwa nei? Eh, baba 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 Jose. inomwa masupa Ah, super idhake so. Usanetse mukadzi patina. rasa Baba Jose usanetse amai Jose padeni power. Christian Bondi. Honde Valley Christian Bondi. Ndamuka. Ikatalambana, wakadhakwa nekantalambana. Bootleg haisi bootleg. Christian Bondi. Honde Valley Ndini ghetto youth, ndini Kembo Muhati. Ndini Dasara. Tiri hama. Ndini Nzou. tese nemfana nyawo tiri hama Kembo Muhati. mababa pedu Aizondiudza kuti baba Jose iwewe zvauri kuita zvakaipa. Usadaro. Mwari Usandibate taura uri kuko kumene. Hanzi baba Jose se imimi mungonetsa. ndokufarira Unondifarira unondizira kupi? Takunotsvaga Christian Bondi. Honde Valley Unondifarira unondizira kupi? Vekati ndoenlarge kadini. Takunotsvaga Christian Bondi. Ndakuenda Christian Bondi. Enda uone Atarisa Valley makore uyu. Uyu ndi and in fact Excellent. ndi mukoma wangu. rudere Uyu Kembo Muhati ndi mukoma vangu. tiri hama But inguva Mwari uyu Vakanaka ndo vanoenda aenda sava muregerere Saka apa mawani vakarwara nei? apa ini pandakapedza kunana nawo vachizonzi vaenda kuSouth Africa hanzi shuga yangu yakakwira nababa yetu. Saka shuga ndakatotoa. Handichaziva manje kumberi kwavakazoenda. Ega kunonetsa. Saka vachari vari muzvibhezhi here kana kuti? Apa vatarisa makore apa ndikuchema kana ndiri pamariro pe. Ah, ma sorry. Saka hanzi vari kuuya kunoku. Baba edu handisi kuziva kuti vari kuuya rini. Apa handisi kuziva kuti vafa here. Asati avaona kuti Isa vafa. sakaona box. Ushoko ndorangosvika but Ivo asati vaona kuti vafa. muridze kuti ifeya kana kuti bhaisi. Kone chokwadi. Tsumo nekadimikira. Amen. Handizive kuti baba Esther vafa here. Mukuru. Baba Esther vapenyu Tiri vari kuSouth vanhu. Africa. Iwe Baba Esther unogara vakurapa. kana kwaunogara. Kasi Ndiye munyama. wani munhu aindigona muraini munomu. Indopisa musoro mudhara. But aizondiudza baba Jose Eka ndendo yanga tisase kwayo. uye uya kunoko. Ndaibva ndauya. Zvakanzi, usanetse vanhu. Usanetse vanhu. Uye. Apedza neroko aikezokanda roko. Ndara maoko edu ane mari. Kasi utsinye. Munhu afa. anoziya Munhu muhombe. nyaya idzi dzihombe Ipapo chihombe. Haupenyu nguva yedu tese. Maenderero akasiyana. Itata utsinye mani. Kiri andotorerwa. Utsinye utsinye hatina ishe. but munoona isusu Ah, ize. but munhu akadaiso Utsinye achamuona hatina. futi Yeah. Unoziya? Yeah. Achasangana nemunhu akadaiso Amen. Yeah man. Yeah man. Amen munhu waMwari. Asando, sando. Amen munhu waMwari. Tsombori road. Yeah. Tsombori road. Yeah. Christian Bonda. Tsombori road. Honde Valley. Utafara Kembo Mwadi. Yeah. Akakanga makore. Ndono, Akakanga kufema Kembo Mwadi. chimonditora. Ari paJose apa. Yeah. America. But ndo ndo respecta Mwari. Kuti Amen. Ishe maitiro enyu. Ndizvo zvandataura ini. But ndasvuka matama angu nanhasi ndiri Kune kuchema. ndoro masiya mudhara wenyu. Nanhasi Ndara ango angotorwawo. Wakadhakwa. Baba, baba. Unotadza kutora. Ah, varume. Baba. ndebvu mpana. Uriziye here mpana iyo? Saka enda Baba. kuziya mpana chacho. Mpana. Mpana panacho ndikurova ndebvu dzakaita weti. Baba, baba, baba. Mwari. Ndawati pekati tine enlarge. Kemba Eh, akirara. picnic ino. Ndakakora gumbo nezuro. Saka ndonyaya iripo boys. Ndimhanyira kuti afa here. Time to win. Kwamai panashe. Mario. Nyamuka. Complex. Uya. Ababeista kumbari. Wena ndakakwara Kuna mai gumbo. Panashe, Ndandoti kuna Kemba Maronzero. afa mani. Ababeista. Ndakakwara gumbo. Nekudai nekudai so amai panashe chakuenda. Amai panashe vanenge varipo Ndakakwara panapa baba. futi. Varimo Vari vari mukati. panhamo. Patakushopo. Vanondiziva. Panashe uyu. Baba Mpana uyu. yesu Ane ndebvu mpana. nemari Akura chachi mudhara. mari Ndebvu mpana naye iwe. ize mari naye mari Mpana naye panashe haazi kure. Anondiziva mpana. Andasvika kumareni kwenyu. Kwawingi D, mureni mawingi D. Kwativa musoto. mari Inzwa mfana panashe zvaari kuita. ipambiro Uyu anodhakwa nei? Uyu anomwe Christopher Columbus. Chichocho. Was a great man. dzaburwa musoro Chii Christopher Columbus. Eh eh, wawedu wemvura wewe. Oh, Christopher Columbus. Musombodhiya. Usakarusumairira ari neat handiti. Usakarusumairira ari bho Ari handiti. kubamuka, ari kufara. Mfana panashe usandijairire mfana. Unanisandijairire Zverwa. yako mfana. Idya sadza wakanyarara. Ah, Baba isa ungadya ma. ndoda Ungasadye makabeji. puruvosi Unoziziya. Baba isa hanzi, Toda eh, baba- baba poko. Jose, andingadya hamburamba Abarasa. Saka munoona Ndoda boys hunde rangu. vanhu. Eh, zvinoitika. honde vhali Gara pasi meniwe. Matongero aMwari aya ari raita. Pasi apo. Gara pasi apo. Sei usingateerere Winky D? King Shaka. soba inataundiro Asi mumba wenyu unorambidza kugara masofa unongogara masofa pamariro chete. andikukuya Mumba unenge usingabvumidzwi. Unogara masofa epanhamo here. anyatsa kunditora maiguru Unoona inini uyu ndiTenesi anogara reni nepasera. Dennis Brown. Yeah, I remember. African. Remember. But baba Esther manje vakazondisira Saia. imwe music yavangandisira Ndine munhamo usadelete ndega. chick spice. Ndinayo ngoma idzodzo ndo hanzi baba Jose iwewe Yeah. ndiwe uchabudisa maspika padeni. Maspika ndikubudisa zveshuwa. Oh, saka maita kugara makaronga zvinhu. Aiwa vaigara vakazvironga ivo. Saka ndikadai so ndinotorwa sa. Hanzi iwewe neni anokasika kufa. Iwo zvaunoita ndoizvi. Hanzi iwe ndakazvitarisa makore. Africa, Africa. Ah, gweta. Achiri pabhodhoro. But iwewe Ndakupinza Tida mundege. kufila kafududza kuno. Ndakupendeke baba. Ndinofarira mukati. Ndada kufila kabhodhoro. Kwawe gara pasi apo. Iwe gara pasi apo. Ini ndagara. Ya bhodhoro. Kuchi tikutambudzana. Muna Mwari. Africa. Eh gara. Muna Mwari gweta. Ini ndonzi Kembo Mhandi. 1 plus 1. Sandi watosara wakembo. Hayi nyamuka. Wati unonzani zve? Patrick Office. Asi anga uri mupurisa. Ah, ndoti Kembo Mhandi. Ndati ndonzi Patrick Office. Patrick Office. Dress tipewawo usabvute. Africa ari kuita kubata. Africa. Gweta. Gweta hombe. Ndoyambuka. Gweta. Kuti nini matadziro andaita ndichitadzira vanhu. Amene hurira naye Eh, huya kunoku. pachikoro. Anditsura. Nyamuka. Ndagumira ipapo. Yes. 1 plus 1. 7. Hanzi iwe unodhakwa naChristopher Columbus ke. Indoyambuka. Ah, Kwakufunga. Baisa vangu vari vangu. Iyamedi. Ah, zvakawanda tisataure zvedu. Yeah. But hanzi kuzoti vafa here kana vashaika. Yes. Vashaika. Ndiso varungu avo. Handiti hanti wavaona. Handisati ndavaona kuti vafa. Sa munhu. Iwe rasta. Nzira.